kusangana kwatikuita zvekare pano paHatari 263 ndino yenyu Hatari nchange nchikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndine vhidhiyo rembavha 3 dzechikadzi idzo dzabatwa kuchitungwiza mushure mekunge dzazvomora cashbox mune imwe shopu dzakutraya kutiza dzawana mota yayanga ichida kutiza nayo yaponjeswa nevanhu, yaponjeswa mavhiri. Ndokumborodza zvanofunga comment section. Vanhu munomu muna 2024 vari kuti turi zvimatumbu zvavo vachienda kunoba zvavasina kushandira. Ukaona mukadzi akunoba pashata, ndokumbiroti kusubscribe mahara pa this YouTube channel. I really appreciate you nesupport yamuri kupa pano paHatari 263. Aya mapurisa achangosvika pano sava kututura zvioti zvichapera sei. Mapurisa achangosvika vane mvuma but arikunzi ndikatoona kuti zvinopera sei. Iyi polisi yasvika but mbavha iri kutovhundutsira nanhasi chiri kutovhundutsira vanhu. Mapurisa edu aya ichitungidza vachangosvika vasunga vedu vanonzi vanenge pane tuti iripo. Ndikatoona kuti zvinoenda nekupi cashbox yawo iripo. Cashbox yawo yatora iripo. Abika futhi umota. Ayisachwe. Abika futhi umota. Ndidzo mbavha dzaiyeyo ndiangari drive wacho akabatwa nemapurisa maviri. Zvisinei panapa tina Mr. Subaru vari kunombotudza zvishoma nezvisiri pane zvinhu. Iko zvino yagarwa nevemutemo